Mai Precious Machipisa. Kunzwa ndakaita ndakatanga kufonerwa uri musi wechina zvikanzi mwana anga atonhora musi wechitatu asi nhasi right. Takaenda naye kwatikaenda naye zvikanzi tanga takundikana asi izvezvi mwana right akutotamba. Hino vandadzima foni yangu yaFriday makusenseni kuma6 mandabadza foni. Ndati arega ndimbodzi kuti mwana amukasei. Pandakafona ndopandakanzwa vasingagoni kana kudaira foni. Ndopandanga ndabvunza ndikati chii ndopandakata foni. Ndobva ndafona zvitatu. Mainini vari pasaidi ndibva wadaira foni akati mwana ashaya. Anditi mwana ashaya. Pandakabva ndayakuno. Yakuno kusvishwa mwana akaswera ari mumba. Baba vake vachifonerwa achitaura tiri kuuya. Ndobva vakazotiti chivigai mwana zuva raguno norivega. Ndobva tafushira mwana. Ndobva vazouya baba vacho vaviri vacho. Ndobva vasvika baba vacho mbva vataura nozvavakataurira nanoenda kunoona musha wemwana wedu makuseni nana guva vake. Ndobva vamuka makuseni vachienda kunoona guva remwana. Ndobva vasvika panapa vati musha wemwana wedu tauona makaita basa makatibatsira. Ndobva vadzokera. Mwana anga ari wemusi tanyatsoziva but muna March. Anga ane mwedzi mingani? Izvine zvanga ane 4 months paakashaya. Anga ane 4 months anga akutogara. Then vadati rega ndidzokere kumba. Ndadzokera. Pasara pamba 2 weeks ne 5 days. Ndopandakabva ndafonerwa zvekare makuseni zvikanzi uye kuno vari mwana rakafukunurwa. Ndobva ndati alright. Ndobva ndauya kuno kuzvishuwa tikangosvikawo pakadai so ndobva ndabvunza zvikanzi tisu toona kuti rakafukunurwa tikaona dhagarira apa patikaisa kumutapo ranga rakaburitswa pakunze. Patikasvika panapa tikatoona richiri nyoro. Then matombo enzanga ari kumasaidhi ari kunzi anga akaiswa rekumusoro ranga rakangoiswa kusaidhi kwangu nerekumakumbo zvandakaiswa. Inini ndiri kurwadziwa zvishuwa nekufa kwemuzukuru wangu, asi handina chandingaite nokuti kufa mutemo waMwari. Kana ndikati ngaacherwe afukurwa asi haachazosvika futi kuti ndizomubata ndigare naye zvakare. Saka ndinongoti aiwa zvavataura izvozvo tongoita zvipi saizvozvo. Tichaedzawo kufamba kuti tione kuti chii chakaitika. Hatisi kumira kufamba, tichafambawo ndichikudzikana kuti chii chakaitika kumuzukuru wangu. Akarwara musi wechitatu ndopakatanga kuchema kubva kutanga na 3 kusvika kuma9. Ndobva taenda naye kunobatsirwa kusvika mwana tanzi aiwa chienda naye kumba aanani. Zveshuwa musi wechina takamuka mwana tikaswera naye ndichifara kuti muzukuru wangu ararama. Friday kumanheru ndofunga tatirarerere mwana ndopakatanga futi kuchichema. Chingoti ndofunga mudumbu memwana. Tichizomuka makuseni ndikati mwanangu chienda nemwana unopesa munamati wako. Tiende nemwana kuchipatara nditese ndinochera mvura. Kana wadzoka ikoko toenda kukiriniki. Saka ndakazoona mwana achidzoka asisi mwana ashaya. Ndeurombo. Saka makamuviga semwana? Mwana takamuviga zvakanaka. Avigwa mwana asi chitiko chakaitika ndechokuti mavigira atakaita nepakazoonekwa kuti mwana uyu apa sisina kuti tizoona kuti mwana tifunga kuti mwana atorwa. Mavigira atakaita asisiro magadziro anga akaita musha uyu nokuti musha uyu zvawaita zvachene zvasiyana nemavigira atakaita mwana. Akagadzika zvizhinji chinzonzi guva rafukunurwa. Vandakazviudzwa zvakandipa kumhanya kuna zvinzwisa kuti zvaitika sei mumusha kuti guva rinofukunurwa. Nekuti unoziva kuti munhu chinhu chinokosha. Unzwa kuti afukurwa chinhu chinorwadza. Saka semutungamiri ndakati aiwa ndinozvinzwira ndega. Asi ndaona ndofunga nhasi zuva rechitatu kusvika pano ndaona zvandaona pana inini pandiri hana yangu inini ainomwe haindina kugutsikana kuti nditi mukati hamuna munhu. Zvandiri kuona ini tinogona kupinda nematambudziko akawanda uye tikazopedza taunzwa kuti musha mapinda n'anga dzazoti dai vanhu vatakukonzesa matambudziko ekuti vatemane nematemo uye n'anga dzinoda kubhadharwa. Mhuri inotaura kuti haina chekuita chekubhadharisa. Saka idambudziko futi zvera tinenge tagadzira muvanhu. Zvandaingoona sezvatiri kuziva kuti mwana akachengetwa akadai. Handitika ngatipaise chiratidzo chekuratidza kuti pane chidza chiripo. Risave rakaparadzika zvokuti unozonzi aiwa hapana. Chatiri kutya ndechekuti panapa pakaramba pakaita flati kudai pachatora makore. Handitika panogona kuzocherwa futi pachiiswa kana mumwe munhu. Handitika saka tachitire dzorerwe. Asi simuhana medu tongogara tichiziva kuti mwana akavigwa pano apa